vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri musikana uye zvekare ndine makore 25 years ekuberekwa. I am married but ndine dzimwe hope dzandinorota, uye ndinorota sekuru vangu vachindiudza kuti he is giving me a last chance. So zvinhu izvi zvatova ne about 4 months kubva zvandakatanga kurota hope idzi. Sekuru vangu vachinditi kana ukasataura nyaya iyi, kana ukasataura zvamakaita iwewe nagogo vako. Saka gogo ava vainge vari mudzimai wasekuru. Saka sekuru vangu mukomanashi when he was old ndo pavakabva vazosarudza kuti vainge vachida kutora umwe mukadzi wechinumber 2. Saka vanhu vakabva vati zvainge zvisingaite, including vana mudhara vakapopota zvisingaite, because ipapo sekuru pavainge vava kuma 70 years ndo pavakati vainge vava kuda umwe mukadzi wechinumber 2, vakatoti ndakatomuwana kare. Saka vana mudhara vakazoti vachinoona mainini vacho vaya vainge vachinzi ndivo vanofanira kuzova mukadzi wechinumber 2 mukoma apa vainge vachitori zvavo kuma 20 something ndokubva varamba. Saka sekuru vakabva vazorwadziwa nazvo, vakabva vati saka inini ndava kubva panapa manje. Sekuru vangu vaiva munhu aiva nemari, vaiva nemaprazi, mamaini, mabhazi, matraki, vaiva nemari zvisingaite sekuru. So gogo one day ndakazoti ndaenda kufamily house, sekuru vainge variko ikoko mazuva acho pazvakazoitika. Gogo vakandituma vakabva vanditi kuda kuti unge uchienda kunotenga mushonga wemapete. Ndikati but zvinhu zvekuti zvakandinetsa because sekuru vangu ivo vainge vatori nekambani yepest control. Saka gogo vakangonditi ndoda kuti uende unotenga mushonga wemapete. Mushure mekunge gogo vandipa mari iyoyo ndo pandakabva ndazotanga kudanidzira ndichiti Steve, not his real name. Saka Steve uyu he is my cousin brother. Ndainge ndichida kuti ange achizondiperekedza kunotenga mushonga wacho iwoyo because vakanditi hakuna anofanira kuti ange achizokuona uchitenga mushonga wacho iwoyo wemapete. Saka ndaitoziva kuti the only place that I could go to, it's either taizoenda kumbare where people did not know us, kana kuti mutown we'll just choose a random shop tobva tazotenga mushonga uya wemapete. But pandakati Steve vakabva vati iwe siyana naye chande tiri two. We then got into her car, we then drove mukoma ndokubva tazoenda kumbare. Takati tasvikako kumbare kuya she did not get out of the car. Ndini ndakazoburuka motikari ndikabva ndazonotenga mushonga, but vakazonditi ndinge ndichitenga uri mushonga wemakonzo. Ndakatenga mushonga uya mukoma, then tikabva tazodzokera kumba. Takati tadzokera kumba kudaro vakabva vatotanga kutobika. Saka sekuru vakabva vazofa because of food poisoning. Gogo vakangonditi nyaya iyi haitaurwi. Mushure mekunge sekuru vatanga kurwara, sekuru vakangotanga kungorutsa. Vakarutsa mukoma, vachirutsa ropa zvekuti vakati vachirutsa kudaro chibhaketi chavakapiwa nagogo chakasvika pakuzara neropa. Kutoti ambulance ingauya. Apa gogo zvavo vaitodhileya vachidhileya even though painge paine vanhu vainge varipo, but the way that she was delaying, it was just suspicious. Mushure mekunge sekuru vazoshaika ndopa vakanditora vakabva vanditi muzvikuru zvose zviya zvakaitika zvekuti takazoenda tikanotenga zvatakatenga, and she avoided kuti takanotenga poison. Vakangonditi hazvitaurwe izvozvo. So mukomanashi ndo mafiro awo akaita sekuru vangu. Mushure mekunge sekuru vashaika, ndisati ndazoya kunoko kwandiri kumhiri kwemakungwa, gogo vakaenda neni kumusha ndokubva tazoenda paguva rasekuru. Saka gogo vakabva vazoti kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichipfugama. Ndakabva ndapfugama paya ndokubva vanditi kumbira sekuru vako ruregerero. Ndikabva ndati nhai gogo, ko muri kuda kuti ndinge ndichikumbira sekuru ruregerero rwei? Ndakavatadzireiko? Vakangonditi ita zvandakuudza. Saka ndakabva ndazokumbira ruregerero paya. Gogo manje ivo vakabva vazopfugama, vakabva vati mhofu regererai muzukuru wenyu.
akakutadzirai, handiti mazvinzwa kuti abvuma here, chimuregererai nekuti mwana mudiki haana chaanoziva. Ndokubva ndazouya kuno kumhiri kwemakungwa. So ndakati ndauya kuno mukoma hongu I could date boys, but ndaigara ndichingorota. Ndaingorota umwe murume anenge ari wechikuru. Murume uyu aingoya kwandiri obva atondikurura chipfeko changu chemukati zvezviya zverafu, obva atotanga kutorara neni. Then aiti kana apedza kurara neni kudaro obva aridza tsamwa, aibva atanga kupopota. Saka ndainge ndisingakwanisi kuona chiso chake, but ndakazotanga kuona chiso chavo Sekuru pandakazoroorwa. Ndo pandakanyatsokuvaona manje kuhope, but zvakaitika sekunge zvainge zviri real, because ndakatovhura maziso angu ndiri kuhope kudaro, ndikatoona kutoti Sekuru avo vari kutopinda pagedhi. Sekuru vatovhura dhoo remukitchen, vatoya vatonoka padhoo remubedroom. Pandakati ndichida kunomuka, murume wangu iyewo akabva amuka, ndobva anovavhurira dhoo, ndobva adzoka akabva arara. Saka Sekuru vakabva vatopinda mubedroom, vakabva vanditi, iwe ndoda kuti unge uchireurura, makandiuraya, enda unoreurura, otherwise mumarriage umu hausi kuzomugara. My husband used to be a good Christian man, but murume wangu iko zvinozvi he is heavily into alcohol. He drinks a lot of alcohol mukoma. For the first time in my life ndakabatwa ne-STI. Ndakamubvunza kuti kubhawa ikoko ainge asina munhu waakarara naye here. Akabva angoti kwandiri, iwe kana uine siki zvinoreva kuti neniwo ndinayo handei tinorapwa. Do not ask me a lot of silly questions. That is how much heartless he has become, and very cold and mean at the same time. Takaenda tikabva tazonorapwa siki dziya, but as for now ndakangomudza kuti if it happens again I am going to walk away. But chinondirwadza ndechekuti that is exactly what my grandfather told me. Sekuru vakati kana ukasareurura ziva kuti mumarriage umu hausi kuzomugara. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa makatouraya kaimi, makauraya nagogo, makaisira Sekuru ava poison. You need to return back home and confess gogo ava vachiri vapenyu. But I think kuti gogo naivo maybe vane zvavakazokuitai vanzvadzi. The moment yamakaenda mukanopfugamiswa paguva, ivo vachiita sekunge vasina chavainge vakatadzira Sekuru ava, vobva vati muzukuru auya pano kuzokumbira ruregerero. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So ndakaitawo kuti mumwe mukadzi uyo watainge tichigara naye paprazi apo pandinoshanda nemurume wangu ange achizosvika pakurambana nemurume wake. Zvakaitika ndezvekudai so tainge timbori mafriends. Saka akazondiudza one day mushure mekunge aenda kuborder kunodhindisa passport yake. Pakuzonodzoka iye anoti akabva azokwira gonyeti. Saka hanzi baba ivavo vegonyeti vakazongofamba vachingomunyenga road yose, zonosvika vachizonomupa mari. Vakabva vati mari ika ndinongopaka truck paside peroad then tobva taita zvatinoita. But iye akati akaramba. Ndikamubvunza kuti mari wakagamuchira here? Akanditi mari vakazoita zvekundimanikidzira kugamuchira. Vakabva vati chitora mari unge uchizozviona kuti inini I care about you and I want to take care of you. Saka mafone numbers emurume uya ainge atori nawo, but aiti kana murume uya akamutumidzira mamessages aibva amadelete. Aiwanza kutaura naye murume uyu tiri kubasa. Zvino zvandakazotanga kuita mukoma ndezvekudai so. Ndaiti panguva iya iyo patinenge takagara zvedu kubasa tiri kumunda, so since tainge tiri mafriends aiwanza kuuya zvake padhuze neni, obva atanga kuita nyaya nemurume uya akapfeka zvake maheadphones ake. Saka vanhu vaitongofungidzira kuti
anenge achitaura nyaya nemurume wake. Saka inini ndaingotora foni yangu ndobva ndaisa voice recorder ndorekodha. Saka ndainge ndakamachengeta mavoice recordings ose aya ekuti aikwanisa kurova lunch yose achiita nyaya nemurume uya wegonyeti, murume uya achimunyenga achiita sei vachingotaura zvavo nyaya. So mukomanashi ndakazoti ndaona kuti munhu uyu andibhowa, and takangobhowana nekanhu kadiki diki because ndainge tichitamba tose round. Saka ndainge ndakaudza vanhu kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizotangwa inini paround, but iye ndokubva azoti zvainge zvisingaiti nekuti aidawo kutangwa paround ndobva tanetsana, but it was just a simple issue mukomanashi that could be resolved. But ndakabva ndazonoudza vatete vake, hanzvadzi yemurume wake, ndakavaudza zvose, ndikabva ndazovapa nemavoice note, ende ndikabva ndatowedzera zvimwe mukoma, ndikabva ndatomuudza kuti nemurume uya vainge vakatorara vose, ndozvaakandiudza, ndokusaka akagamuchira mari, but iye ainge akandiudza kuti no, mari akairamba. Mushure mekunge ndaudza vatete vake, ndakabva ndazviudza murume wacho zvekare, ndikabva ndamuti ndainge ndisingadi kuti ange achizomuudza mukadzi uyu kuti ndini ndainge ndakamufumura, uye zvekare nemavoice notes ndikabva ndati iwo mavoice notes awa andakapa vatete, make sure kuti iye mavoice notes awa she will never hear them. Ndokubva ati iri bo. Mukomanashi akabva achizongomubatirawo message iyi yainge yakangonzi hai, then ndokubva vatotanga kutotaura nemurume uya wetrack. Zveshuwa ndobva vatoona kutoti nyaya dziya dzandaitaura dzainge dziri dzechokwadi, even though ndainge ndakawedzeredzawo nhema. Ndokubva arohwa mukoma, akarohwa zvisingaiti zvekuti akadzingwa pamba nemurume, akakuvara mukomanashi. Right now handitombozivi kuti mukadzi uyu aripi. Ndiyo confession yangu iyo mukomanashi. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Sisi vangu, my half sister, iye she is 30 years old. Saka sisi vangu ava vakabva vazoroorwa nemurume wavo ane mari. Murume wavo uyu is a boiler maker, anoshanda kune imwe mine muno muSouth Africa. Saka ndakabva ndazotanga kupa mama vangu information, cause like mama vake vakarambana nababa vedu apo mushure mekunge mama vangu vatanga kudanana nadhedhi. Saka ivo mai guru vakabva vazongosimuka, vakabva vati vainge vasingazvikwanisi. Saka ivo amai guru vakabva vachizosiya sisi vangu ava, then ndokubva vazoenda nevadiki. But mama vangu tichikura vainge vachitongotibata tose zvakanaka, but it just surprised me mushure mekunge ndavaudza kuti kuno kusisi munombozviziva here kuti vava kudanana neumwe murume uyu akafirwa nemukadzi wake, but anoshanda kumine. Saka mama vakabva vazoti ndaifanira kukasika kudzoka kumba because painge paine zvavainge vachida kuti tinge tichizoronga. Ndakazodzokera kumba mukoma, ndokubva ndatoendeswa kune venguo tsvuku. Tasvika kwekwe ndakabva ndatoona kuti mama vaiva nechimwe chidhori chavainge vainacho, ende uye zvekare vaiva nemapictures akawanda asisi. Ndakavabvunza kuti zvose izvozvo zvainge zviri zvei. Vakabva vati vainge vachida kuitirwa munamato wefuratidzo, vainge vachida kuti sisi vange vachifuratira amai guru. Ndikati mama, zvinhu zvamurida kuita zvakashata. Vakabva vati ivo vainge vasingadi mombe yechiredzwa, vainge vachida kuti vange vachiramba vachingochengetwa nasisi, especially now that zvandainge ndavaudza kuti murume ainge achidanana nasisi aishanda kumine uye zvekare aine mari yakawanda. Saka vakabva vazoitirwa munamato. Then madzibaba vaya vakabva vazotora chimwe chidhori, but vakati vatora chidhori chaichiya ndokubva vazoti amai vangu vaifanira kuzotaura zvavainge vachida. Saka chimwe chidhori chacho chakapiwa zita raamai guru, chimwe chidhori chacho chikabva
chazopiwa zita rasisi. Saka zvidhori izvi mukomanashi zvakabva zvazobatanidzwa kudai but zvakafuratirana, then ndokubva pachizotorwa tsono, then tsono iya yainge yakareba, tsono iyoyo yakabayirirwa pazviri zvidhori izvi, then ndokubva zvachizosungwa neshinda yered. Zvakati zvasungwa kudaro neshinda yered ndokubva zvazotorwa zvikabva zvazoiswa mupepa bhegi, but zvakangosiyiwa musoro wazvo uri kunze uku, chipepa bhegi cheblack, then pakabva pazoitwa zvekare mimwe minamato. Madzibaba vaya vakabva vazotora badza ravo, vakatora badza mukoma, vakabva vati kuna amai nekwandiri taifanira kuti tinge tichivatevera. Zveshuwa takavatevera madzibaba vaya, ndokubva tazosvika musango. Takati tava musango muya, then ndokubva vachizotanga kuchera. Vakachera mukoma, vakabva vati naamai vainge vachifanira kuchera, neniwo ndikabva ndazochera. Ivo mama ndo vakabva vazopiwa chipepa bheki chiya chainge chiine zvidhori, uye zvekare amai vainge vakabata dzimwe tsono. Hamene kuti tsono idzodzo dzainge dzimboringani, dzainge dzakawanda, kudai dzaitosvika kuma50 or even more. Ndokubva vazongokanda zvidhori zviya mugomba muya, uye zvekare netsono dzose dziya. Vapedza kudaro mukomanashi ndopavakabva vachizotanga kufushira. Tikabva tazoenda pamharadzano dzenzira. Takati tasvika paya ndokubva amai vanzi vainge vachifanira kuti vange vachizoputsa mazai. Mushure mekunge taputsa mazai ndokubva tazogezeswa maoko edu nemakumbo nemukaka, ndokubva tazodzokera kumba kwavo madzibaba vaya. So ndakazodzoka zvangu kunoku kuSouth Africa, but ndainge ndava kutoziva kuti amai vangu ndo mhiko idzo dzavainge vakaitira sisi vakabva vazoroorwa. So vana bamukuru vakati vaenda nehama dzavo, sisi vakambosara. Mukomanashi sisi vakasara vachiudza mama vavo rafu yekuti ndangokunyara, ende havana kana kumboshandisa respect. Vakatongoti ndangokunyara nekuti ndiwe wakandizvara, but you did not deserve to eat my money. Ndokubva vati kuna mama vangu, she is the woman who deserves everything. But sisi havatozvizivi kuti vakaitirwa munamato wefuratidzo namama. Even my dad does not even know. Mama vangu vanochengetwa. Zvaizvezvi ndakatonzwa sisi vachiti unombozviziva here kuti bamukuru vako vakati muna December when we go back home, motikari yatiri kuenda nayo, it is going to be a surprise for mama. Hey, vedare ndo message iwe yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo.